Varume Havana Mugoni. Varume vakazodai. Hongu guys, tinogona kusimbisana tichitaura izvozvo kuti varume havana mugoni. Yes, mafungiro edu atinoita and ndozvatinongotaura isusu vakadzi kuti aiwa ka varume havana mugoni. Asi inini ndinoti aiwa, murume anaye mugoni. Murume anaye mugoni. Iwewe mukadzi wake ndiwe mugoni wake. Because ukasaita nemazvo zvinhu zvaunofanira kungochita. Unotaura zveshuwa kuti murume haana mugoni. Handiti. So, une zvimwe zvinhu zvaunofanira kuti uite. Kuti murume wacho ugone kumugona. Because ukasazviita, haumbofunga kwakwanisa kumugona. Ende unobvafunga kuti achi chinonzi marriage, chinhu chakashata. Because hausi kukwanisa kuti uite zvaunofanira kunge uchiita. Zviri kuzoita kuti iye apote yake achibuda. Achienda zvake kwaanoenda. Hatinoona nyacho. So, ndakukudza zvimwe zvinhu zvinoita kuti murume ange achibuda pamba. Handiti, mukadzi mapfekero ako chaiwo chaiwo mapfekero ako unozera kuti anoita kuti murume abude kunze. Shuwa shuwa ugoro wako pakabhana to market square ameno maguru kunotsvaga mushikashika. Chizipi chiruko chakavhurika. Ibatani harina skate haina zipi apo wakapfeka hembe oversize isiri kana kuendrana nemiri wako. Uri kufamba mutown. Kana murume wacho paano kutarisa anongoti naiwe dwe vanhu vari kuti iko nemburwa yandiri kufamba naiwe. He? Ari kuti chii? Chero akasangana naiwe mutown so kana kutaka kuti baby uya kubasa kwangu utore something. Waenda ukapfeka mapfekero iwayo. Sandaki rimwe rakazoenda nokuko. Rimwe rakati mapfekero ako chao chao. Anotoita kuti murume abude. Shuwa shuwa tine kuno pisa kuno vati chi skin tight chako vati chi bache vati chi broke kuno bata fiti kutoko pamsoro pe chi skin tight vati chi long sleeve mukati polo neke ya kaita sen vati t-shirt pamsoro kupfeka kunge zisimu za tacha kupfeka cheko cheko kune cha kuti murume abude aende kuno tsvaga vanogona kuita sei kupfeka. Kunyima murume bonde chaiko chekunyima murume bonde. Kunyima murume bonde. Anoti ndogarireiko pana. Regeika ndinotsvaga hangu vanoti vanobuda kundipa bonde. Anobuda obva auya zvake kuti dzebonde ndipo wakabonde. Ini ndomupaka zvangu. Kana ndamupa ndichanyatsomupa nemazvo chaizvo. Ndichomupa mapiri ekuti ndizoti uyu munhu ane murume, munhu ane mukadzi kumba. Saka ndikufanira kumupa zvekuti andidestire kevhudhi aramba achidzoka. Ndomatorerwa vari kuita. Ndoma torerwa vari kuita iwayo. Kwaani chakudii kumba kwekuti mukadzi haamboti anongorara achinyembedzera kurara otarisa kuti musandigumi ndakaneta ndasi ndikurwara nemusoro mangwana ndikurwara nechakati. Anokudii kumba kwakadaro. Ivo yazondudzai. Hapana zvaanomboita. Unoziva hapana zvimwe zvacho lediska. Yes, tineri chisimbisana tora chokwadi kuti hanzi varume havana mugoni. Asi isusu tisi tiri kutovapusha away. Tisu tiri kutovapusha. Unoona mai chavo chavo kwao mai vanoenda kuchurch every day. You respect mufundisi kudarika murume wako. Kurespekta baba mufundisi kudarika baba wepako. Zvokuti baba mufundisi vakauya muchiri nekasikiri kake kekuti pane maplace anonzi aya ndevaenzi kapu idzi ndedzevaenzi water glass ine. Panouya mufundisi ndo zvaunotora izvozvo pfugamira mufundisi pfuga. Oi baba. Asimba murume wako chachi kana one day ndakombomufugamira. Kana one day. Hei zvakasara ndezvechinyakare. Asi mufundisi uchiri kuwafugamira. Hapisi zvechinyakare. Mufundisi uchiri kuwafugamira mufundisi. Oh ndo anokodzera kuitwa chinyakare. Wako murume haakodzeri. Respect. Murume wako anenge achizviona zvisizvo. Kuti okay. Maya. Baba mufundisi vari kunyepa rurimikedzo panapa. Isusu zvedu tinenge tichipfuya pfuya tu huku. Ya, baba mufundisi vakaya, iwe, mwana mhaisa kajokwa kuti uraire mufundisi. Wabikirwa sadza nenyama. Asi dedhi yepamusha. Dedhi yepamusha. Vanzi muda kudya nechi. Muna makatenga muriwo pano imi. Matenga nyama yacho. Dyai mavheji zviripo izvozvo. Kadanga karipo kane tujombo. Kurespekta. Mufundisi. Kudarika. Murume wako. Murume wako ari kuzviona. Safunga kuti haasi kuzviona. Izvozvo zvinoita kuti anotsvaga munhu anomurespect. Zve varume vana vadiki. Handiti pane kastatement keke kuti varume vana vadiki. Ichokwadi. Murume wako sometimes tamba naye sematambiro unoita nemwana wako.
maitiro unoita kumwana kwa wako achibva aseka unobva kuti unoti mwana wangu kana atsamwa parega ndomunyengetedza so kuti aseke handiti kuti mwoyo wake unyevenuke ndizvoita izvozvo kune murume wako ugoona karamba kati kwindi ita saizvozvo kumurume wako ukutadza nei kumuita kuti aseke murume wako wanangu wekumbotaura nawe tunyaya tounofungidzira kuti auto tapina kana basa resoto zvekumbota aseke so kumborovarovawo kumbosekaseka nei tuchikudo handiti vana vadiki saka uri kutadza nei iwe ungakurirwa iwewo nemwana mubiki here iwe mukadziwe ungakurirwa chokwadi chokwadi nemwana mubiki unhu hwavo vanongonakidzwa nezvinhu zvisina nebasa unofungidza tofungidza sisu kuti vakadzi hazvina basa ndizvo zvinoita se zvinoita kuti vafara chimwe chinhu chinoita kuti murume abude mumba kugara uchingowawata nhasi ukanyanya hukura ungati uri wabata njivapo chokwadi chokodobva watanga kutaurisa unoibata here unoirushudha here nerekeni kuti unonyangira unyatsoenda paposition chaiyo chaiyo obva waishudha inofaka inofa shiti wabvira kure uchinyangira handiti hauna kungosvika kuti wobva wongoti noise inotiza varume havadi noise havadi noise wanza mufaro stereki mumba mako kana dozvo zvikunakira wanza mufaro too much wanangu yekugara muchiseka muchifara nguva yekutsamwa yes tozvidziva hapana imba inonzi perfect zvokuti havanhu havanetsani tinonetsana muzimbabwe but nguva yedu zhinji ngaisa pirira mukunetsana mukukakaradzana bvuma kukanganisa chero usina kukanganisa sekuti ufanira kuzvisa pasi pemurume wako uri kuda kuti imba yako igare ine peace its fine dedi sori sori chai chaika hainawo yakambouraya sori inototonhodza zvanga zvakamurara unotoona kana kuti achinyatsozoti ndindatadza siwo wamuchisori anonyara odzokedza pfungwa dzake anosvika pachikamu chekunyara asvika pachikamu chekunyara paya paanobuda pepe make sure akaguta murume kuguta bonde kuguta chikafu chaicho bikira murume wako zvoti murume wangu ada kubuda bikira murume wako onde ngarirowe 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 so that akasvika kubva awokoko ukazoona kungohurowo zvake ndozvavari tongoti ndozvavari asi anenge akaguta waemta matengi yesika waemta saka manje achadei hambozonyanya kudzochiva zvimagaro zvevamwe vakadzi uko kana makumbo evamwe vakadzi uko because wakaguta baba vakaguta hatinoona mutaktiki wacho saka zvinoda kushandisa brain kana uri mai vemba uchida kuti imba yako irambe iri good in the last marriage iyoyo hazvinakidzi nhasi ndiri kwashumba mangwana ndiri kwahwai mangwana ndiri kwambiwa mangwana ndiri kwatsoko mangwana hazvinakidzi guys hazvinakidzi wachowinaye mboshingirira uripo ipapo imboshingirira uripo ipapo umboona kuti hazviiti pari pamombetirangotsvaga mweya yemadzinza but hapana mweya yemadzinza dzinza racho isi mweya racho iwo ndiwe mukadziwe utori ndiwe ndiwe mamudzi ukada kurova mamudzi 24/7 ukarova mamudzi orezi tete vangu vakafa vasina murume saka ndofunga ndofunga ndozviri kundiitisa ungatogona kutaura kuti tete vangu vakafa vasina murume kutogona tari nemurume wako kuti tete vangu vakafa vasina murume tisazviitisa vanhukadzi handiti tisazviitisa munhu geza gara uri smart wedza uda kubuda wedza usida kubuda gara uri smart pfekai zvinhu zvinoatrakta varume venyu mani handiti matauriro chaiwo chaiwo matauriro zei matauriro aunoita nemurume respect respect taura zvine rukudzo kwete nguva rekana wangobuda sakadee wozofunga wataura ngativarespektei ngativape chinzvimbo chavo sevarume vedu handiti thank you guys